Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achinyomba Mai Titi ari kupindura zvakataurwa naMai Titi mushure mekunge vadhipotwa saka teererai mbunzwe zvakaoma guys. Mame, mame. Mame, mame. Go back to Dema. Go back to Dema. UK unoita yekuonera pamalive ana sisketi. Go back to Dema. Mame, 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 mame. Wamama. Wamama dzokerai munopfeka mamaski naFifi. Mame, mame, yasvika pressure. Usadherere deportation iyi. Eh, usadherere deportation mainana. Dzokera kumusha unorima mbambaira. Eh, eh, dzokera kumusha unorima mbambaira mbambaira dzokerai munopfeka mamask muchiisa mastands paonly fans europe ndeyedu isu maeuropeans go back and sell your ambini bushu not here in the uk kuuk tinotonga negongo kunotonga isu kunoti isu Oh, sorry. UK kunotonga isu kunoti isu ka kuno. Eh, uchaita regani botombokuratidza. Eh, eh, tiri muno muUK taswera zvakanaka. Hey, uchaita UK yekuonera palive yana mama sisketi. Ishu. UK unoita yekuonera palive. Wastresswa zvekusvika pakuningirikira. Ah, you are so stressed. You're very, very stressed. Look at UK. Indichiri muno muUK, mama sisket. Yeah. Thank you, Feiru, for the stars. Tichiri muno muUK. Go back, con woman. Thief. International thief. Go back to Dema. You are not coming here. Unga uchida kuya kuzondinhuhwidza gwembe. Go back. Hamba. Nenda. UK uchaita yekuonera palive pamama sisketi. Eh. Deportation hausi kuiziva uku mupassport mune marozi kubhani bhani chiendai munotenga mamwe mamaski nafifi ndatengawo yangu todzokera kuonly funds uri mbavha wakabira vanhu mari muuk wanga usingazivi kuti mabritish mabhunu vanokutarisa vachikuinvestigata thank you for the stars feiru he wanga usingazivi kuti mabritish vanokusekerera vachikuinvestigate wanga uchida kuzviita sani iwewe mukadziwe hauna kana common sense kuuya panapa wakatsvuka mhino wakachema wakaridza mhere mame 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 tambai zvenyu mairish unoti haudi zvekuno iwewe ungatoseke changamire kuti vakasika asylum very soon anenge vari mubritish isu tiri mairish Hona tiri kunyumbwira tiri muno mudiaspora. Wanga uchiendepi nemukwende? Thank you for the stars Peggy Nyika. Wanga uchiendepi nemukwende neambi dzako kuda kusvikobleacha varungu? Your face is drained. Your voice is gone from crying. You were crying. You cried like a baby. You wanted to come here but tazviramba. Tazvira haupindi muno futi 10 years unenge wane 49 years after 10 years zibeche rakadhamba kumata kwamai vako kubeche kwamai bwanya again and again uri hure hozana iwe uri hure remakoko hure remaporiji chipu hure kuchemera mboro zvinoisa kuenda kovatwa nagilbert iwe uri ikoko ndisitiri muno tisu mabritish Takuenda kunopinyurisa mudhidhi kuna Gilbert iwe uri ikoko unozopinda after 10 years. Gilbert uye asina kana senda anokupinda rini. Gilbert come to mama. Anonzi maBritish manyama, maBritish haiwa maBritish mapedza masports no parrots formed against here will come. Parrots must go and stay in Dema. Tidi maparrots kuno. Yawe, ndarara, handisungwe, handidipotwe, handiitwe sei. Kuno ndekwedu isu maIrish, maBritish. Eh? Isu tine maIrish passport ndekwedu kuno. Wanga uchida kuuya kuzoitei nemazibhegi ako necream. Wapedza zvemwana akaratidza meche Zimbabwe. Kubeche kwamaibwanya kune matuzvi kumhata kwamai vako. Baba vako hatisati tatanga kuvatuka. Tichavatuka kusvika madhongi amera nyanga ndo vane sipemu ravo rakatunda hakuna kuna ashau hure hozana hure renyika bhishu renyika kuchemedzwa nezemo kuchema waisimboramba kutenda vanhu vemasters now you are very humble i like that i like it hanzi thank you for the stars kudhara waiti handidi masters Shamwari, I want to challenge you. Ch I want to challenge you this, my guy. What where you are the most paid socialite. Bring your invoices, let me bring mine. Remember, I was your friend. Uchichema uchiti zvino zvinoningirikira zvinomonetizwa sei? Ini handimbowani mari. Ndikakubvunza kuti iwe mafollowers aya ndeako chaiwo here kana kuti ndeekutenga because salary yauri kuwana neyandinowana inini nasamazi for munhu ane million followers it not make sure zvinhu zvese wajaira kuita uconman fraud star mbavha gororo chidhumo namasendeke go back to dema and steal in dema you cannot come and steal here never tete mildred amai tonde madya here misodzi maiona here amai tonde changamire izipisi varoyi venyika yezimbabwe go back don't come 16 my saloon is running my shop is running i pay rent i pay insurance i pay bills that's number one number two i have irish citizenship which means i don't need anyway even kuamerica even kuuk Okay. Futi dzimwe nguva handitofambi nepassport ndongouya neid kana iri europe yese ndinobvongodza chero ndikati nhasi ndafunga kutama ndisvikogara muno muengland i don't need to sleep with ancestors to get married to ancestors to get the papers angu ndakapiwa natata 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 iwe wanga uri kudheta ancestor in the name of wanting to come to britain Shamwari, ini newe takasiyana because one, handisati ndambogara mujeri nenyaya yekubira vanhu. Wakagara mujeri nenyaya yeumbavha. Handisati ndambobhaniwa muEurope nenyaya yeumbavha. Fraud star wabhaniwa muIreland muEurope nenyaya yehumbavha. Mind you that Europe rega tikutaurire inonzi inonzi EU manyama. Once wabhaniwa kuUK wabhaniwa everywhere. Eh, ukangopinda muUK chete ukangoita kesi yako inoiswa mukombiyuta, kombiyuta yeEurope neBritain i1. Haufi wakakuya kuchando, unoita kudongora chimbozama kuNew Zealand nekuAustralia. Zibeche ramaibwanya rine matuzvi kumhata kune ndove. Haukombe haukombeyani neni pachihure. Ndiri hure rakangwara shamwari inini. Ndiri hure rakangwara rakawana muIrish murungu rikapuhwa citizenship. Thank you Grace Bondai. Not hure renzara rinenge iwe rinofamba richiba mari dzevanhu. Tinashe Maposa akazotora mari, atadza kutora mari ndikazoenda. You want to justify yourself. You are a thief. International thief. Uri mbavha gororo. Hure renzara nzara. Unoti Britain haishamisiri. Wanga uchichemei? Uka Wait. Eh. Eh. Lelani, wena ukhalelani? Weukalelani Sunway City Properties ugoogle stand ye 2500 square meters uone kuti inoita mari. Unotobata 50 70 zvichienda. At least I am not a thief. Handina kubira munhu, ndakashanda ndikatengesa mapurasitiki angu iwayo ndikanoruka musaluni mangu imomo ndikatenga stand yangu ndikavaka mujuraho imomo ndiri kuvaka nemari yangu noti yekubira vanhu unouya panapo uchida kutitaurira kuti he tete mildred he tete mildred vakavaka imba neround round inokandirwa munhu zihure hozanasha wako kuna kuna hatina basa newe die we don't care ini hauna chaunofa wakandiita usazvifonere kamuchacha hauna chaunofa zvako zvekuti keti kufa kwako iwe uchatofa iwewo ndikatosura palive nchinwa doro waenda iwewe hauna zvaunondiita ini unondiita sei wakamira sani Kuuraiwa nekanhu kakafeira kane shure inonhuwa, shure ine tsete, shure ine zemo. Pawafamba pese ukaona zvibhonda zvevarume uchiteera zvibhonda woda kusvikoblema vanhu kuti he ini handizi hure rakachipa sewe kani. Uri hure rakachipa iwe. Uri hure rakachipa cheapest hure. Wakamboona wakamboona mwana wangu Brandon achibudikira aine confusion yekuti murume here kana kuti mukadzi. Wakambomuona? What difference does it make? Ini ndine mababy daddy 3 iwe une mababy daddy 2. Waibvisa nhumbu. Uri hure remakoko ende cheapest hure radonha kupera panonaka nekuda kwezemo. Uri kunzwa? Uri hure iwewe, iwewe neusambode kuuya panapa woda kujustifya kuti uri hure. Zvitori nani kuti inini ndakatobva pana baba Brandon ndikanoita mwana naChris ndikaenda pana baba Dominic. Handina kuhwandisa hubhishu hwangu sewe unohwandisa mumakondomu nemukubvisa nhumbu. Fuck off. Uri hure iwe. Hure hozana asha wakuna kuna bhishu renyika kuchinhoi chifunga dai wakaita nhumbu yaforget nhumbu yashepard nhumbu yatinashe nhumbu yanhingirikiri yarongomba nhumbu yazizo pamaiki dai uine vana vangani zihure hozana kuna kuna kurikuruta mana mwana muchihure chekutengesa mbumbu yakaora hauzi hure warwadziwa wachema rega ndimbokuratidza fesi yangu wachema hey, wachema waridza mhino wapedza kuchema mhino yatsvuka yaita red wakuya pana wanga uchida kusvikotengesera ani doti glow iwe shamwari kunoku ndekwedu isusu macitizens mabritish mairish manyama takudzoseresa wani ende vanhu havadi kana kukuona havadi vanhu vakaneta newe nezemo rako nenoise yeparoti yowe yowe hauzvikombee neni pakushanda shamwari i work hard ini vanhu vese anozviziva ungauye ukada kunyeba vanhu aindiona ndichibereka vana ndichienda kusaluni ndichinoruka ndichitengesa ndichivaka Haikona zvako zvekuti unomirira kuti munhu akati ndiadvertisire womutsotsa mari, munhu akati ndegonyeti womutsotsa mari. Ungataura kuti iwe wakaendeswa nemunhu wekukawashi, haufi wakada kumuregerera wekukahaya, wainobatisa mota yanga iri yako, waidii kubatisa zvinhu zvako. Inini I'm better than you, I have my own car that I paid for. Iwewe you drive people's cars and pretend kuti you have a car, you don't. Hauna mota iwe, hauna imba. Waida kuti ndinokuratidza kumba kwangu iwe wanga wandiratidza kwako. Anti kuzoti nditange kuenda kumba kwangu singakuratidze ndandaona kuti imba yatai I'm sure you have heard from the horse's mouth Keti Masomera haasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Handizivi guys munoti kudini hazvo because anayeyo Keti ari kuvava maititi vanga vachivava zvinopera mushe here apa ndaona tanakirwa weekend.